Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Reedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Yambiro yangu ndeyekuti please ndapota musapa munhu cash kana maenda kumusha. Muri yeZimbabwe especially kune avo vanenge vachirarama dzimwe nguva vari kana kumhiri kwemakungwa kana kuti kune dzimwe nyika. Kunyange uri muZimbabwe chaimo, munhu anokwanisa kana kungokukumbira mari then munhu obva atokusungira chiraramo chako. Zvakaitika mukomana ndezvekudai so. Ininiwo nemudzimai wangu takauya kuno kuSouth Africa, zvinhu zvainge zvakaoma ende kana life paya painenge yorwadza, hama dzinobva dzaswedera kure newe. Kunze kwekuti vange vachimira newe, vanobva vatotanga kutokuseka. Mukomanashe apo papurazi patainge tichigara taiva vanhu vaigara vachingosekwa because kana hama dzedu chaidzo dzaitofonera vamwe vatainge tichishanda navo vatorwa chaivo, vobva vatanga kutobvunza kuti upenyu hwedu hwainge huri sei. Mukoma taionekwa sekunge vanhu vasitomborina kana basa, zvekuti paiti kana pakaitika any problem then waibva waona vanhu vaya vatinenge tichishanda navo vaita kukuudza zvose about your family, kuti hauna kana chauinacho kumusha, unovhaira nei, zvikati nekuda kwekuti vanenge vachiudzirwa zvekutaura nehama. Asi sezvisineiwo, Mwari vakabva vachizotisimudzira mushure mekunge ndakwanisa kuwanawo basa. Ndakawana basa mukomanashe, saka murungu uyo wandainge ndava kushandira akabva ati kwandiri he wanted to offer me help, uye zvekare ainge akarota hope achiti hope dzandakarota I just think kuti ndinofanira kuti ndike ndichizokupa mablessings. Iniwo nekusaziva uye zvekare nekuvimba nehama mukoma, ndokusaka bhaibheri shoko raMwari richiti usavimba nemunhu nekuti munhu anokwanisa kukurasisa. So ndakabva ndachizotanga kuudza zvose zvainge zvichiitika mulife mangu umwe mwana wavatete ndisingatozivi kutoti kumuudza kwandainge ndichitomuita iye aibva aenda obva anoudza amai vake vatete, hanzvadzi yababa vangu. So ivo manje vakabva vachizotisetera bhomba mukoma. Mukoma zvavakandiita kusvika pari zvino I'm still suffering because of that. Asi ndoda kungotendawo because ndavawo munhu wekuti ndava kuendawo kuchechi makore acho iwawo mukoma. Patakatanga kuitawo zvemari kana kuchechi tainge tava kusatomboenda tichingozviudza kuti tichagoenderei kuchechi, nekuti kana tikaenda kuchechi ndo patinenge tava kungodyirwa mari nemapastors vachiti tikuda mari yechegumi zvikazoti. Saka taingozvigarira zvedu pamba ini nemudzimai wangu. Saka takabva tachizoenda kumusha. Takati taenda kumusha mukomanashe, nyaya idzi dzekuti munonzi kuri kufanira kuti kunge kuchiitwa macontribution pada kuzotengwa tombstone zvikazoti, then takati tiriko kumusha kuya ndipo apo pandakabva ndachizokumbirwa navatete vangu, ende mufunge zvenyu havana kana kumbondikumbira mari yakawanda. Saka vakati vandikumbira ndikabva ndachizovapa $10. Kubva ipapo kusvika pari zvino mukoma, iko zvino zvinoita sekunge zvavanani. Kubvawo zvandakabva ndachizotaurawo nevamwe vakuru vekuchechi, vakabva vati kunyange zvikanzi unenge uri cursed, but chaunofanira kuti unge uchiziva ndechekuti kana ukaunzawo chegumi kuna Mwari, then that case will never operate in your life again. Ndo zvakaitika ipapo mukomanashe. Even though upenyu huchiri hwakaoma, but still I can see kuti mari hayo dzimwe nguva inokwanisa kungonyangarika mumba. Mari inoti kana yanyangarika mumba mukomanashe, ndo pandinozotanga kungorota. Ndinotorota vatete vangu dzimwe nguva, ndinotovarota vachitoenda kumashops kuti unotenga grocery mushure mekunge mari yanyangarika. Zvinhu izvi pazvakatanga kuitika mainge muri mugore ra2022. Ndakati ndabva kubasa ndainge ndapiwa mari. Saka ini semunhu wekuti handinawo bank account uye zvekare kunyange passport mukoma ndiri kutokoniwa kutoitora passport. Ndo zvinoita upenyu kana uri munhu
uri munhu anenge achinzi une macases. Vanhu vazhinji amshuwa vari pano aiwa mapasipoti vatori nawo, ende nemashandiro acho andinoita ini nemudzimai wangu taifanira kuti tinge tichikwanisa kunotorawo mapasipoti kunyange zvakaoma hazvo. Asi mukomana acho kuda kungorongera chete nhau idzodzo dzekuti toda kuenda kunotora mapasipoti, tinotanga kunetsana mumba, kutukana, mari munenge mongopfachura, umwe neumwe anenge ava kutanga kuita maplans ake ari ega. Dai kwanga kuri kunzi maplans acho pane kwaanozokwanisa kutisvitsa, inenge ingori nyaya yekuti it is one bad plan after the other. Zvino tinozoti taona kuti hatisisina mari ndo patinozotanga futi kuwirirana. Asi iko zvino zvindingangoti zvava kuita senani, but mari ichiri kungonyangarika mumba. Apo pazvakaitika mukomanashi ndakatobva kubasa, ende sekuziva kwangu ndenge ndichitozviziva kuti kana ndikangouya ndakabata mari ndo kesi yacho zvainoita. Mari kana yava kuda kupinda mumba tinobva tatanga kutukana, kurovana, kuita sei zvekuti mari iyoyo inotongopindawo mumba itori nezvituko zvayo. Saka ndakangoisa mari mukoma mujin trousers rangu ndisingadi kuti mudzimai ange achizotora mari iyoyo, because mukutsamwa kwake munhu wekuti anobva abvuta mari mangwana acho bva amukira kutauni onoita zvaanenge achinzwa kuda, otenga zvaanenge achinzwa kuda, mari yotopfachurwa zvekudaro. Saka ndakangoviga mari iyaya ndokubva ndachizoisa trouser riya muzasi memetres apo paainge abuda achinochera hake mvura. Ndini uyo kubu ndokubva ndavata zvangu. Mukoma ndakabva ndachizorota, ndakarota vatete vangu vakauya kwandiri. Vatete ava vakabva vanditi, mwana wehanzvadzi yangu pari zvino handitomborina kana sendi, ndibetserewo nekuti mumba hamutomborina kana chekubata, kana ukandibatsira ndingafara chaizvo. Ndakabva ndati vatete, ini handitomborina kana mari yandiinayo. Vakabva vati kwandiri, ko unogoti hauna mari sei? Nekuti ndinozviziva kuti iwe nhasi wapiwa mari nemurungu wako. Zvose izvi zvichiitika mukoma ndainge ndiri kuhope. Vakandiudza mari, exactly mari yandainge ndiinayo mumba. Vakabva vanditi hazvichaite kuti ndige ndichikutorera mari yose, nekuti tariraka mai manje inenge yatova month end. Chako chaunofanira kuti unge uchiita ndechekuti kungotenga chikafu nekungobhadhara rent, imwe yose wazvinzwa unofanira kuti unge uchizondipa mari iyoyo. Ndikabva ndati ewe zvakanakai. Vakabva vandichiburitsa mari iya. Pandakaramba mukoma vakashanduka, vakabva vazoita rimwe zishiri rainge richityisa kwazvo, rainge riri reblack riine mazipapiro, uye zvikare vainge vava nemamwe mazinzara ainge achityisa. Mukoma vakandimanikidza kuti ndige ndichiburitsa mari iya. Ndakabva ndaburitsa mari. Vakabva vanditi wanga uchifungidzira kuti wakangwara, zvino ndava kuda kukutorera yakawanda. Ndanga ndisiri kuda kumbokutorera mari yakawanda ini, but nekuda kuzviita kuita sekunge munhu akangwara ndava kuda kukutorera mari. Mukomana chimangwana acho makuseni ndakangomukira makuseni ndikati hope dzandakarotaka dziri very weird. Ndakabva ndachizokweva trouser riya umwe mandainge ndakaisa mari, ndokubva ndaona kuti mari yainge yakashota. Ndakabva ndamutsa madam same time, ndikabva ndati naiwe ko mari yangu yaenda kupi? Iyewo akatovhunduka because ainge asingatozvizivi kuti ndainge ndaviga mari. Akabva ati mari handina kana kumbogara ndaona mari ini. Ndokubva tatanga kunetsana paya. Dai kwanga kuri kunzi mukomanashi pane umwewo uyo akazongouyawo muvakidzani wedu akabva ati ainge akarota hope, ende akarota hope ndichitorerwa mari negonzo, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatomushamisa. Saka paakazongonzwa yava yowe ndo paakabva achizouya akati, musati mandiudza kuti muri kunetserana nekuda kwenyaya yei, regai ndinge ndichikuudzai hope dzandakarota. Mukadzi uyu akabva achizoti kwandiri ainge akandirotera hope dzainge dzakashata. Hope idzodzo mukomanashi hanzi ndainge ndichitorerwa mari, uye zvekare zvinhu izvi zvairakidza kuti zvainge zvichazoitika kweupenyu hwangu hwose, because kunyange ipapo pandakatorerwa mari hanzi gonzo iri rakabva rati agona atondipa mari, zvinoreva kuti ndatova nemukana wekuti pose pandirege ndichida mari ndichazongoramba ndichingomutorera mari chete.
ndiyo confession iyo yangu yandiinayo mukomanashi, uye zvekare ndikuda kungoyambirawo vanhu kunze uko kuti please ngwarirai, nekuti unokwanisa kuti munhu ihama yangu andikumbira mari, ende kazhinji kana uchida kugadzirwa munhu haambokukumbiri mari yakawanda, $1 chairo, kana akakwanisa kungokukumbira mari yakadaro, then unobva watongomupa wobva watonogadzirwa just like that. Ini nemudzimai wangu tava kutongoraramawo upenyu hwakaomarara, but God is on our side. I know kuti nerimweni ramazuva God is going to come to our rescue. Dai ndaikwanisa ini ndaivatsvakira vanhu vanovaitira go back to sender, but who am I to fight for my own battles? Mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakanyepera murume uyo ainge achida kundiroora kuti handina mwana. Chinondirwadza ndechekuti ndakazorambwa paroora day mushure mekunge ndafumurwawo neimwe cousin sister yangu. So ndakatongofungidzirawo kuti zvinhu zvichagadzirisika, but akandiramba zvake muchinyararire akati handiri kuti vabereki vako vange vachizviziva kuti ndakuramba, but shamwari inini hangu kunyangwe hako ndakuroora, mari handina basa nayo. What I wanted was honesty from you. Chinondirwadza mukomanashi, icho chava kuda kundipusha kuti ndinge ndichimuendera kana kune venguo tsvuku, because ndainge ndagara ndamutorera zvipfeko zvake, because tainge tava kutogara tose. At that time ainge achiti ndinoda kuzodzokera kuUK mushure mekunge ndaona kuti wava nepamuviri. Saka ndakabva ndachizongotorawo zvipfeko zvake ndikabva ndachizongozviviga. Akazvibvunza ndikati handikupi, akanditi why, ndikabva ndamuudza kuti because I love you. Saka ipapo zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndisati ndabatwa nepfungwa idzodzo dzekuti ndinokwanisa kumufambira ndikamugadzirisa so that sikarudzi yake inge ichizoshaya simba. Kana aine umwe munhukadzi anofanira kuti ange achidzoka kwandiri, demet wake mani. Izvi ndo zvakaitika mukomanashi. Saka kuti ndinge ndichizosvika pakusangana naye, izvi ndo zvakaitika mukomanashi. I met him through this other guy that I used to date. Saka ainge ari murume wemunhu. Aiwanzoti akauya kunoku kuZimbabwe aimeka sure kuti apa mukadzi wake my excuses kuti ange achizosara ikoko kuEurope, then tobva tachizospenda time tiri tose. The wife then got so suspicious because the wife was very rich. Akabva ati I can never risk my marriage for you. Ndakarwadziwa ndikabva ndati but please I am not going to let you go. Apa ndainge ndava kutofunga zvino kumuparadzirawo marriage yake, because ndainge ndichimuda murume uyu. Well, ndainge ndichida kuti ange achizoenda neni kuEurope, ndicho chokwadi, but akabva anditi hazviiti, but ndinokwanisa kukurongerawo muface. Ndopa akabva achizondirongera muface wake. Apa muface uyu ainge asingatozvizivi kuti ndainge ndagara ndichitodanana nebest friend yake. Akauya kuZim, tikabva tatanga zvedu kudanana, tikawirirana, akandifarira, akabva ati ainge achida kundiroora. So iye akabva achizondiudza like the guy that I was dating previously, akabva ati it is a sensitive issue. Munhu uyu anogara achingondiudza kuti haadi kuroora mukadzi anenge agara aine mwana wake already. So I was hurt, ndikabva ndati zvino ndava kutovanza kuti ndine mwana. Mukomanashi, unfortunately zuva remarooro cousin sister yangu mukoma kwava kundifumura because I had told her the truth. Akabva ati zvimwe zvinhu zvoda kungogadziriswa pachiri padhuze kudai. He then called me to the side, akabva ati it is fine, I'm not going to tell your parents, but nezvako handichadi. He broke my heart, this guy. Ini ndafunga hangu kuti zviri nani kuti ndinge ndichimuendera kune venguo tsvuku. Handiti ndine zvipfeko zvake here zvemukati. Ndinomuda, I want him back, and the only way that I can get him back is if I can at least make sure kuti kunyangwe akazonzi anenge aine umwe mukadzi waanenge ainaye
sikarudzi yake haimbofi yakashanda zvachose, ichashanda pandiri chete kweupenyu hwake hwose. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Yo hanzi that is my own definition of love. Kana uine munhu waunenge uchida mukomanashi, it is far much better that you go to hell and speak with the devil to bring back your lover. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini I am a woman who is aged 64 years old. Ndinogara ndichiteererawo maconfessions enyu ndiri kuno kumheri kwemakungwa. Zvinhu izvi pazvakaitika a very long time ago. Mukoma, we used to change vana vevanhu just for the fun of it patainge tichiri kushanda pachipatara chikuru chinowanikwa muHarare. Izvi taizviita mukomanashi, taitodzidziswawo nevamwe manesi avo atakatongowanawo aripo pachipatara ipapo. But I feel so bad. Ine hangu handina kuzozviita kakawanda. I just wonder, neprogramu iyi yavako iyi yekuti vanhu vanenge vachida kuziva maDNA, what if umwe womwana uyo wandakachinjanisa akazoda kuenda kumaDNA ikoko? I really do not know if God will ever forgive me for the things that I did. Ndakazviita izvi tichingoudzwa kuti just for the fun of it. Zvaiwanzokuitwa usiku kune vakadzi vaya avo vanenge vazvara usiku. That is when we used to switch the babies. Makore acho iwawo a long time ago. Zvinhu izvi zvemaDNA, it was not that common. Mufunge zvenyu mukoma. I regret, even now that I am getting older, it is the thing that keeps me awake at night, because I used to count the babies whenever we would switch them until I could not take it anymore. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.